ku Glenview kuri kuramba kuchiitika moto uyo uri kuramba uchiparadza zvakare midziyo inokosha zviuru nezviuru zvemadhora ekuAmerica. Nyaya iyi yave nekufungira kwezvimwe zvinhu zvakawanda-wanda. Makadi muri yeZimbabwe kana muri kutibata pano paSekuru Picture TV. Yes, chivhiti chiri kuzamawo kusimuka, asaka subscribe yenyu, liking kana sharing yenyu inoita kuti imwe mhuri itokwanisawo kuwanawo cheuviri, kutokumbirisawo vanhu weye kuti munditsigirewo ndikure sekutsigira kwamakaita vamwe vaya. Kana paine zvamusiri kufanana nazvo makasununguka kutaura mucomment section, macomments ese ndinoverenga ndichizama kuimprove channel yedu. Anyway, tisingapedze nguva, regai tijambire munyaya yedu yanhasi uno. Timboona kuti zvakamira sei paGlenview apo. As you can see on my background kuti kuri kutobvira moto avo ndeve fire brigade vanga vari kuzama kudzima moto iwoyo vachibatsirana nevamwe vashandi vepacomplex iyo inoita zvefurniture. Saka regai tinzwe mumwe mukuru achitaura ari kuGlenview ikoko kuti zviri kumbofamba sei, kana kuti zvakafamba sei, kana kuti moto uyu unogona kunge wakakonzerwa nechii kuti zvizosvika pakudai. Takabva pano about 3 weeks ago paita moto wakatsva kuparadza property yakakura chose, but izvezvi moto watsva. Fungidzo yatiinayo ndeyekuti pane ma-illegal connections ezesa ari kufamba nomucheto umo. Mamwe acho kungati maona apa hatomboiti kuti angaita ma-connections. Even imba ye1 inogara munhu aingaiti connection yakadaro yona gesi, but umwe namwe anongotora magetsi paadiri achiita. But anzokuti pauya magetsi after load shedding ndopasi pakamoto pamasofa ngare apa zvinhu zvakonzera kuti vadini fire brigade vaite respond. So fire brigade necity of Harare vaunza about 50,000 liters dzemvura kuti vadini vakazodzima moto, ende moto were glad kuti vadzima usati waspread. But zvakare dokutenda zvakare fire brigade because the response yavaita yange iri effective, yange yakasimba chose zvokuti mari inobata mari emergency service dzavana kushanda kwayo. But what is more important inyaya yekuti way forward ndeyei. Way forward secouncil 2 weeks ago takaita resolution through my committee kuti vanhu vaite relocate kuenda Glenview 3 pachairman's ground. Relocation iyoyo inofanira kutanga as soon as possible. Madesigns emadrawings atovepo akatoapurwa necouncil through our architect department. Zvakare changosara izvezvi kuisa mvura nematoilet kuti in the next few days or a few weeks, within a week, process inofanira kuti itange vanhu vaita relocate to Glenview area 8 kuchairman's ground. After relocation pano patanga kuvakwa zvapamutemo, kana paakuvakwa fire brigade, mapurisa, CPU, ministry department, vese madepartment ose sasa kutsoro pamwe chete kuti izvo toita zvivakwa zviri modern zvine mafloor pamusoro kuitira vanoda kuzodini kuwada advertiser nemashowroom. Zvakare paiswa mameasures ekuti moto zvakare wachazotipanda paGlenview area 8. Sekunzwa kwenyu vanga vari mumwe mukuru yese munzvimbo iyoyi. Handichazokudzai zita rawo mumashure mezvandoda kungotaura zvishoma. So tiri papapa tinoona maphotos efire brigade ichizama kuda kudzima moto uyu kana kuti kubatsira padambudziko iri uko kuparara kwaita nzvimbo iyoyi. Sekuona kwamuri kuita pamufananidzo apo vanga vachizama kudzima sezvamuri kuona vari pabasa. Vakomana vemoto vanodzimura moto vanga vachiita basa ravo, asi nzvimbo iyi yaparadza midziyo yakawanda mushure memoto iyoyo. Anyway, tiri panhau iyoyi pane kutaurika kuripo zviri kunzi izvo moto iyi haisi kungoitika nje. Moto iyi ine vanhu vari kutoikonzera. This is a speculation, these are allegations dzatiri kunzwa mumastreets. Zviri kunzi moto iyi iri kutoitwa deliberately. Handizo ndo inonzi arson kana ndo inonzi chii, handisandi kunyatso understanda nyaya dzemoto kana kuti dzekuparadzwa kunoita zvemoto, but pane nyaya yekuti pane mafunga ekuti pane vanhu vari kutokonzeresa moto iyoyi kuti vanhu ava vabve ipapo vaendeswe. Sezvamanzwa vachinzi kune
kuground kwavari kunzi vaende vanoitira ikoko apa pozosara pachivakwa kana kuti pachigadziriswa. Saka zviri kunzi it is a plan, zviri kunzi zvakatorongwa kuti kana pachinge pazogadziriswa vaitwa zvavada kuisa, vaisa mvura, vaisa whatever zvavaisa, vachabva vazotanga kuchaja vanhu marentals akati kwirirei muZimbabwe kurongerana. Sorry henyu vanoti ndinoseka. Anyway, when I laugh it doesn't mean kuti ndiri kunakidzwa nezvinhu zvinenge zvichiitika. No, that is not the idea behind my laugh. But laugh yangu iyi ine zvainenge ichitotaura zvaakuda kudzamisa pfungwa nekusakurumidza kukecha mafeelings. But sekutaura kwandiri kuita kuti zviri kunzi izvo pane kakunyangirana kavepo kari kuitika nekanzuru kana kuti nevamwe vanhu vanenge vaine dhiri ravanenge vakaronga vachida kutoita mari nenzvimbo iyopo, vanoti vana kuti sudurukai hazviite. Saka moto iyi vanhu vakawanda vari kuiramba vachiti haisi natural fires. Moto iyi iri kutogadzirwa, moto iyi iri kuisirwa kuti iparadze zvigadzirwa zvavo vanoita zvecarpentry kunyanyanya kuarea iyo yeGlenview, kuti vakanga vatsvirwa kudai havasisina zvekuchaita kunze kwekutongoteerera zvinenge zvitaurwa nekanzuru, wobva woenda kuchiground kuri kurehwa uku. Kana vaenda kuchiground kwavo kuri kutonzi zvekare nevamwe hanzi kuchiground uku hakukwane, vanhu vese vaparadzirwa apa. Saka ndo pari kubva pabuda mahunga kana kuti kutaurika kwekuti kanzuru inenge yaita dhiri rekuti ndiyo ine chekuita kana kuti iri kuziva kutsva kana kuti chiri kunyatso kupisa zvinhu izvi, nekuti iri kubva yati saka takuda kubva tapagadzirisa tobva tadai. Zvinhu izvi hazvisi zvekutanga maallegations aya kana kuti nyaya yekutsvirwa nenzvimbo dzekutengesera zvakamboitika kumupedzanhamo makore ati darike mashoma kumashure apo. Nofunga makaona mupedzanhamo kuti mushure mekunge watsva mupedzanhamo wakabva wawaka patsva ndobva wawaka zviri up to standard, asi pakanga paakuita kunge paane new management yemupedzanhamo iya hazvisisiri zvamakambenge muchiita, zvaane kanzuru zvanyatsochena. Saka pakaipa but vanhu vari kungochema ingoti aiwa dai maregedza kutipisira zvinhu zvedu dai matipawo nguva yekubatanidza tatakura zvinhu zvedu taenda nazvo mozonyatso kuvaka henyu. Asi nyaya iripo ndeyekuti kanzuru iri kutoblema wachiti pane vari kuconnecta magesi zvisiri pamutemo, vari kuita ma-illegal connections. Saka zvikunzi ma-illegal connections aya ndiwo ari kuzokonzera kuti paite moto, nekuti zvikunzi pazodzoka magesi ndio pabva patsva kana kuti patanga moto uyu. Handiziva kuti imimi munoionawo sei nhau iyi vadiwa vatariri, itsaona here aitikawo zviri natural kana kuti pane ukopo pane kunyangirana kuripo pakati pekanzuru nevashandisi venzimbo iyi, munozvionawo sei zviri kuitika apa? Imimi maifungidzira kuti dai paitwawo sei? Inini ndangoti ndikupei zvangu nhau, handina zvakawanda zvanoda kutaura, asi ndokuyeuchidzai kuti please subscribe to my YouTube channel ikurewo. Ndimi vanhu vacho vanotoita sei vanotosimudza vanhu, ibasa renyu iroro rekutisimudza. Isu hatina simba, ane simba ndimi. Saka ndinongotenda zvikuru nevese vari kusubscribe ndichiti aiwa rambai makadaro, rambai muchititsigira, aiwa muri dzinotowanawo kutorarama nerudo rwenyu rwamuri kuita rwekufollowa channel inoyi muchisapota. Thank you so much.